Mnangagwa akabva mutai regonyeti ashamuka. Muri kuona iye zvinezvi akamutevera kuti dzoka mwana wamai vangu tifetosi. Ndosaka chero tikataura kuti tinotaura azvichinjisi chinhu bhozi Mnangagwa unoona Chiwenga ari the best, ndiye baba wake wakamuponesa akamupa kudya kwese uku, ndiye bosi wake. Nyika iri kuburawa nevanhu ivava vachitana bosi vachidyisana. Saka if you talk about Gudoguru iwewe ka nguva yanhasi uri muno South Africa uchitambura nekuda kwaGudoguru wako uyu, ndo patinokonana ipapo. Kulian TV atibatike zvechobu Kulian toda kuti vanhu vari kurwa vachirwira rusununguko kuti democracy uye vanorwira uri kuti Mnangagwa abve. Vanhu vakawanda, there are too much, there are too many. But kune vamwe vanofungidzira kuti they are the super one than others, so others must follow them. No, that's not it. Munhu wakaita seuyu uchingonemwe exactly waMnangagwa, because unofungidzira kuti mukateera nezvinhu zvinofamba. Iye ngarwe igamba ngaatorwa nenzira yakutorwa nayo, aregere kuti vamwe siyai zvamuri kuita mutevere ini. Munyika ine democracy hazviiti sezvozvo. Tinokurudzira kuti nyika kana iri nyika ichitongwa ichitungamirwa inotofanira kutungamirwa nemapati, kana kuti ngatiti mapati akatowanda, ndo zvinoratidza kuti nyika ine democracy. Ukaona munhu unotaiwa veyai kuno kwandiri, veyai tingoita chinhu chimwe chete, zvinonova kuti munhu iye haatendi pademocracy. Akagara apinda pachigaro munhu iyeye uchatova neproblem, nekuti uchatoaona achida mubvisa otouraya. Haatendi kuti unotenda kuti zvaari kutaura iye chero zvisingaiti unoti ndozofanira kuitwa. Ndo zviya zvaitaura naMahia, Douglas Mahia achitaura kuti isu samaveteran constitution inofanira kuteedza zvatiri kuda isu. Kana ikasaita zvatiri kuda isusu tinotodambura bepa, waitotaura pachena, tonyora yatiri kuda isu, nokuti tinoziva zvinoda vana veZimbabwe. Saka toshamisika vamwe vanhu vakabva nemweya wechiZANU-PF varikuda kutanga futi chimwe chiZANU-PF chitsva padivi. Saka chakuita sechigrupu chadisadvantajwa uku chakuda kutanga chimwe neimwe nzira chinenge chiti takavharirwa kudla. Saka toda kuti titangewo pedu tilevo, inyaya yekutorwera kudla. Isu tiri kuda kuti Zimbabwe isununguke zvokuti ikonomi inosumuka zvokuti munhu umwe neumwe ari muZimbabwe, awane kudya. Titi kudya tinoona kuti mabillionaires anofanira kuwanda muZimbabwe. Umwe unofanira kuti akaita kana dziri huku dzake unozitengesa padhuze pokuti chero hambo unofambi kubva une rimwe guta kuenda nerimwe guta, unotengesa paguta iro riri padhuze, otoita mari yake yakatowanda ipapo. Kana munhu achirima zvirimwa zvake unozvitengesa achiona mari inomugutsa ari padhuze ipapo. Kwete kuti iwewe unoda kuti ugare pachigaro uchingota kuti iwewe vanhu vateere zvaunoda, hatipenge, hatibvi kuZANU-PF toenda kuZANU-PF. Ndogara ndichitaura ini kuti takaraundiwa naMnangagwa, tambotanga kuraundiwa naMugabe, vachishandisa strategy ye-one party state. Tikati kuda pamwe ndibaba vanoda kuti vanhu vabatane vaite chinhu chimwe chete. Izvo uaida kutisvitsa patasvika apa zve-one party state zvake izvozvo hazvina chazvakatishandira, zvakangoshanda kuti adle iye achivharira kwese nyika yose nekwaasingazii kwese unongoende kwangu. Pachinambo chokuti dai akaisawo mapremier anotungamira ikoko wese maparliament, vanhu vachidini vari ikoko vachitungwa nemutungamiri weikoko kudhuze, unotoziva kuti kuno inisa provincial leader kunoda chii. Muri kuona. Saka isu tiri kuzama kurectify mamistake akaitwa navakuru vedu, kuno umwe unoda kumadzosera. Pane kachitauro kanongoi waramba zvatiri kuda wavachigananda, waramba zvatiri kutoda, waramba kuuya kuungana pamwe chete chavachigananda. Kuungana kwacho kunofanira kuungana tiri pasi pako here iwewe? Iwewe wakabva kuZANU-PF uri kutotiudza kuti unoda kudzosera unonzano Chiwenga. Unotaura pachena kuti unoda kudzosera Chiwenga. Vanhu vachitonzwa, nyika yese ichitonzwa kuti iwe uri kutekedza Gudoguru. Iwe pana pati rwiti rwamahara pakupedzisira utiudza kuti waisa Gudoguru. Ndoda ndipe meseji.
Guru, we no more want him. If Guru apinda, we fight a strong fight. Why tisingadi Guru? Atidi Guru nokuti chinhu chimwe, system imwe, constitution imwe yavanoshandisa yeZANU-PF. Iyo yavanotenda zvavanotenda kuti more vet first. Vana Chimbwido navamjibha vakasiyiwa. Muri kuona. Saka constitution kavo kongoti more vet unongosvika onongedza paanoda kugara oti ndoda apa. Hakuna anofana kuramba. Chero pane munhu anzonofana kutopinda. Hatizivi kuti baba shaive chokwadi kana vakatovhima mhuka vanosvika voti inodliwa neni yose mhuka iyoyo. Ndo zvatiri kuramba izvozvo. Saka system yeZANU-PF must die now. If you fight with us, you must fight with us. Uchitaura kuti ZANU-PF system must die. ZANU-PF policies must die. Tiri kuti isusu kofana kuuya a new system, new start afresh. All those madhala vakasiyana naGeza. Geza uri kutaura pachena kuti tofana kuti tishandidzane tichidai mwangu wamapolisi aGeza. Saka ini ndiri kupa kuti Geza is our leader. Asi pavana vaGeza pane vamwe vari kuda kutidzosera kumashure iko kuya. Saka nokurwa kwese nokuvengwa kwese nokuurawa kwese kwatiri kuitwa uku. Iye zvino tiri kukanda vono kukanda zvatiri kukanda. Towanikwa kuti isusu todzoserwa mashure. Kusemu ZANU-PF yo tochema futi semachemere wayo. 45 years tichingochema. Hatirwadziwi takaita setine ropa. Takatorwadziwa zvakakwana for 45 years. Pasi rose hakuna nyika yakambochema kana vanhu vakambochema for 45 years vachichema. Machemedzera vanotiita ndiwayo mamwe chete. Vakapinda first term. Vakati aiwa tichazama zvatakuona kuita apa tichazama term inobuya. Vakati imwe term tichazama term ino. Ndosemu zvakuitwa naMnangagwa. Uri kuti apinda mutemi avona kuti hapana chaamboita kumashure kwese. Waita not. Wakutiudza kuti aiwa musawana 2030 waunotutsa 2030 achiudza munhu ari kutoziya nenzara. Munhu wakarara nenzara, munhu asina chokupfeka, munhu nyika iri kutambura mani. Hapana chinhu chinoti chaitwa chavakangoita kungogadzira road dzavakagadzira kuti mota dzifambe zvakanaka chinokolekta mari yematollgates. Mari yematollgates yacho hainavo patinomboonamo inozvi patinomboonamo isusu auditing yacho kuti yambopinda mari inoshandei. Hakuna auditing muZimbabwe. Hapana kwese ndoti matollgates anga asipo murangara kuti akaintroducewa naTendai Biti. Nyika yangomira ipopa yatova wese kutodzokera mashure. Chero zvinhu zvinoisa mari zvichiramba zvichiwanda. Ivo matumba avo nemazimota ndiwo ari kuwanda nemazimba ndiwo ari kuwanda. Saka tati isusu zvinofana kutofana kuti honde atinaendei kutoti even dzimba dzakavakwa nemari yestate dziya dzinofana kunotorwa dzotopinza mari dzichitoitwa like tourism attraction. Yova sehistory. They must go those guys. Haisi nyengorwa chete kutora nyika tovea toti isusu tanotora nyika tautoenda mberi. Inyaya yekuti vatoripa zvavakatoita zvose. Noti vachatiudza kuti for 5 years vakanga vachiita nezvei. Hapana chavakaenda. Ko matollgates, mari yematollgates yakaendepi? Nokuti panofana kutariswa kachero namataxi aitwa nana Chivhayo nana mabusiness ose ari kuitwa. Hapana kwatiri kumboona kuti taxi dziri kuita nezvei. Chii chiri kumboitika muZimbabwe? Chatoziva ndechekunoti vanotaimira vanhu vasina vatinoti ma-defenseless people ndo vanono-victimizer. Saka these guys tuvana tuduku turi kuuya kuti kana ukangorega wabata nesu watova mnhingiri watova murakashi. Imi musashandisa nhingiri politics dzakadhakwa. Ndati iwe zvauri kutoita zvakafana nyoka yemabhonu. Nyoka yemabhonu is supporting kuti kuve guruguru. Ende guruguru haana basa nanyoka yemabhunu. Haana charumboita nyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu isu semayouth ndeumwe wedu isusu. Saka tofana kuita something for nyoka yemabhunu kuti it's one of our youth. Anomunhu hatingasiya achitambura. Saka those people vanozoda kumanya kumberi kana voona mohwena chinhu ima muchisafa for nothing vasipo. Saka isitiri kuti for now we need a new country with new mind,
with new ideas, with new horses, not old horses. The old horses is the one that came from them. The one who told them straight 9-9. There's nothing greater than what Geza is saying. This is what we call greater. To tell them straight every corruption with 1, 2, 3, 4, 5. I think I thought Geza urustara nokuti uruguta Geza atamburi. Geza une prazi, Geza une hotel, Geza ndo ane mari dzako ne Zimbabwe town. Munhu ndo ane mari dzako kurarama kwake unotokwanisa kutorarama. And wanga vachimpa mari vakomana vai. But is pain kuti kana ndafa inini nyika ichasara ichina mberi yakadai. Watarisa akawanda pavanhu varipo vose vari kutonakidza noupenyu. Hapana une shungu yekuti nyika izonaka. Saka isu zvatiri kunzi tifaite, ngatirege atidi kutambisirwa nguva yedu tichirwa nechinhu chinodzoka rivhesi kana kuti kuraundi wamwimba yeraundi hauna kwaunoenda kana uri mumba yeraundi yakavhara unenge uchingotendera muhani romuso kusvika tesitapira kufa kuti tsvai tichingoshandisirwa strategy imwe chete. Saka kana tichitorwa naMnangagwa unotowana maresources achitotitevera nokuda kutotiuraya nokuda kutota whatever tozowana kamwe kamukomana kana toziva kuti iwewe teraini kana usingatevereni watu waMurakashi. That is not right. Pana patisi kuda kutambisirwa nguva, tiri kuda kuti tirwe titange kutotambisa nguva yedu nokutambura tichitambura zvinhu zvitsva zvinozouya zvatinoziva kuti nevana vedu vachasara vari right. Ukavona uchisarudzwa paupresident une kamentality kokuti ini kana ndikabva inini kana inini mukasatevera ini watu waMurakashi muchishandisa Murakashi watiri kuti Varakashi vanhu vanorova vanhu vachirova vanhu kuti vatevere zvavanoda imi musina chamunoona pazviri. Saka iwe zita rakushandisa kuti Murakashi hatizivi kuti politics dzako idzi uri kuchishandisa pakudini. Saka vakomana ngatitei ndonga makawanzi vachero baba Chinogure vakataura zvikanzi we are soldiers tiri mabarracks. Iwe une bharak rako rakurwa uchirwira kuti Mnangagwa abve uyo unogwana kuti Mnangagwa abve umwe hazvina kuipa kuti vanhu vaite even mapato kakuchii mapato ndo auchianze mapato kando anosimbisa mastructures kuti tikwanise kurwa zvakanaka. Tingangoita zvakaita Chamisa anga asati agadzira mastructures Kongo vayachavangosvika kuti ndadosaina uyu ndamudai because ndindakambosaina signature ipapi unozviona zvaputsa mission yose yanga inatsvangirai ina Chamisa. Saka mastructures aya tinenge tichitira kuti pasati vana vanhu vanongokaraka vanyuka voti ndindadwa kumberi ende wakumberi wasarudzwa nani kuti uende kumberi. Hapana kusarudza hatimboziti zvabva nekupi kana namagara pasi muri vaviri newe unenge uchinyanya kumutikedza iwe kumutsigira iwewe ndiwo wagara naye pasi mukavimbisana zvamavimbisana vanhu vasipo hatizi kuti mavimbisana chinhu chepublic chinofanira kuitwa pachena chinofanira kuitwa zviri pachena po ndechepublic ndechenyika. Hamuiti zvinhu zvenyika zvamunoitira pasi pedengo modzoka motoziva kuti taronga zvakati zvochitorwa kuti isu tineta kutotya kuti zvatiri kutiza kuya zviri kuramba zviuya kuno. Murakashi ndihwo uya kuti uya nekasystem kamwe chete kamwe chete kana Mnangagwa moya nako futi kuno kuti katimika kwa Mnangagwa kadzoke. Musakangamwa imi kuti Mnangagwa nana Mugabe vake babo hapana kana chimwe chavakambosiyanisa kubva mupa vakatora nyika kubva kuna Smith. Vakaitora nyika iyai ichingori noudzvanyiriro kuti vanoramba vari pamusoro waMwari pasi ndo zvirongoitika zvimwe chete hapana chakambosiyana. Mongozviziva imi kuti vanhu vaiti vakabatwa uri muveterani waindiswa kuspecial branch wonotochwa kuti why uchiita politics. Asi zvere zviri kuitika iko zvino kuti wangotana nezvepolitics unofanira kubatwa oinourawa uko nemapurisa esaswa asizvo uko kumatebheland tokuziva kuti kune chikomba chinokanda vanhu ichozvo mupurasi hanimozviona. Saka hasizvo zviri kuitika here zvokuti wangotana zvepolitics unofanira kutourawa. Saka toti siMnangagwa naSmith wasiyana pai vakomana vangonotora nyika vangoshinja ganda vakaramba achingori Smith ari kuenda mberi ivo vatova West Boys ikonomi yatofa chose hakuna chirimo munyika. Isu panapa tichitosvika pakuti takutorwisa vanhu ava tautokwanisa kutosenda mameseji tautokwanisa kuti vatevera kumameseji tivasendera tichiklashana navo
tichikwanisa kunovakilasha nekumisangano dzavo kutovaudza kuti nonsense is nonsense. Tichikwanisa kutovabudza straight machannels, tichikwanisa kuvabudza direct kwese. Muri kuona isu vamwe takabvira kutorohwa navanhu ivava tichitogwa vachitotumira masoja kare. Muri kuona tatoramba zvinhu zvakaita seizvozvi kuti zvisaitika. Saka toona futi munhu unodzoka wotiudza kuti mose itai zvatinoda. Aiwazve kusaita zvatinoda isa zvinoda tinakubata takabatana pachinhu chimwe chokubvisa Mnangagwa, asi mapolicies ako iwowo auri kuisa iwewe ekuti indoda kuisa Gudo Guru ndochete patiri kupokana newe. Zvokuzoda tozvironga kana tava ikoko isu tichozviona kuti iwo already wagara wati wane simba rokutiudza kuti musaita zvamunoda, ini ndichahuronga tisiri kumusoro muchida kutamba nevanhu nokutengesa mavhoti avanhu nokutengesa simba ravanhu. That cannot be happen when I'm still alive. Kana ndisiri mupenyu kudai, no any dictator in my lifetime kana veage ino yedu isusu kana vegeneration ino vachagona kubudirira kana tiri vapenyu. Ndo zvanogara chitaura kuti nepfuti dzichatobuda, pfuti dzichatorira panokodzera kuti dzirire, kana madzimanikidza kuti dzirire dzicharira. Because why? Taneta nokutambudziwa nemadictatorship nemadictators aya achiita kuti dictatorship wawo anotapirirwa nazvo izvozvo zvongogara akawadza mari yakazara pasi pemetresi. Saka vanhu vose, nyoka yamabhunu is one of our brothers, is fighting for our country. Mageza is the icon, our icon, you see. So nyoka yamabhunu is one of ours, but is not the leader of us all. For choosing Gudo Guru chete ndo patiri kupesana ipapo. Why tichipesana ipapo? Zvakaitwa muna Mnangagwa tikapawo mapromise yes inoiswa na Gudo Guru ndeye yakanaka yachazoita nekuti ndiye akatiunzira munhu iyeye zvakuita ndiye akatosarudza achisarudzira vanhu futi saizvozvi ndiye wakasarudzaka. Mnangagwa anosarudzwa nevanhu. Gudo Guru wakatora nyika, waifana kuipa Tsvangirai. Nyika iyo yaifana kupiwa Tsvangirai, asi wakaona kuti handingapi Tsvangirai, ndoda kuti iende kuZANU-PF ndipo umwe wangu mukuru wangu ndo vanomutevera kwaanga atiza kwaanga akawanda pasi mumwena. Mnangagwa akabva mutai regonyeti achiyamuka. Muri kuona iye zvino zvakamutevera kuti dzoka mwana wamai vangu tife tose. Ndosaka chero tikataura kuti tinotaura azvichinjisi chinhu, bhozi Mnangagwa anoona Chiwenga ari the best, ndiye baba wake wakamuponesa akamupa kudya kwese uku, ndiye boss wake. Nyika iri kuburawa nevanhu ivava vachiita na boss vachidyisana. Saka if you talk about Gudo Guru iwewe nguva yanhasi uri muno South Africa uchitambura nokuda kwaGudo Guru wako uyu, ndo patinokonana ipapo, ndo patinobva takona. Ndiwe uri kucreata magroups nemapati iwewe, uri kutaura zvemapati ndiwe anozvicreata. Don't choose Gudo Guru. We are not interested. Takwana taguta na Gudo Guru. Anybody in ZANU-PF, we are enough. We are enough. Don't call us for ZANU-PF. Because there will be a war, a strong war. You will see it. The war is coming against ZANU-PF. Because they wasted our time. Some of our people died. They died. Vakafa vari musango. Vamwe vachiri kutoburawa, vamwe vatazvi kutoburawa nesystem chana Gudo Guru ichochi, asingazivi kuti varume vose vakambotunga David Mabesi ndiani. Zvaitika zvose ku3 brigade neku5 brigades munozviziva. Zviri kuitika zvose kwese nyika yese vanhu vachiabductiwa munozviona. Gudo Guru, why is he not standing like Geza kuti hai wakomana zvamuri kuita ka is not right? Why is he not standing? Life yangu anochita. Saka iye unofanira kuti yake life imboitwa seizvozvo. Saka kumupanisha kukuru ndekuti we no more want him in this. Now the power is with us and God is in favor of us. God is with us now. We are going to fight. But if we take vanhu vakaita saava, hazvina kusiyana nemunguva ya Moses. Hani muri kuona kwakuna Data naKora, muri kuona vachingopambusira vanhu kudivi. Zvino
isu tiri kurwira nyika ndiwe kune vanhu vanongakonesera kumba kwavo nemafriends avo. Saka murevolution inokufamba uko kwakakonesewa, Zimbabwe yakakonesewa kuti ifambe nekuda kwevanhu ivavo. Saka vakomana kachita zvinhu iko zvino ngatiitei zvinhu kabla tiwirirane, tiite chinhu chimwe chete, tibatane. Takabvisa varume vamuri kutaura nezvavo. Tiri kuti Geza is the certain to us, is the one, the best one. Geza neteam yake is the best with us. We are happy with him. Then ayo vamuri kuti guda guru uyu, forget about him if you want. Ndo zvamuri kuona kuti zvinezvi muchiri zvimapato-pato zvawanda, vanhu vakutiza kushandisiwa. Murangarire kuti vanhu vakaita sana nyoka yemabhunu, they were in ZANU-PF vachirakidzwa, hano muri kuona. But vahovuya iko zvino pavahovuya iko zvino ka vanhu vavanguri vatambura kare, vanhu vavanguri vatizira kunze kwenyika, ivo vanga variko kuZANU-PF vachitobatsiridza, muzvirangarire. Saka vachine kapaini kokuda ZANU-PF. Let us tell them the truth. Now the ZANU-PF is now troubling him. Ndo vakuda kumuuraya kuti waiwa kutengesa. ZANU-PF haipindwi, mari ZANU-PF haidyiwi, unoifira. Saka nyoka yemabhunu chidzidzo chari kutodzidza ichochi. Saka ngaachirega kutidzosera kuna gudo guru futi. Let him stop nyaya yake kutidzosera kuna gudo guru. Chidzidzo chaatodzidza ndoshamisika kuchitagwa zvagudo guru. Saruwaka, whoever kana nyoka, be quiet pamusoro panhengeri pagudo guru. Be quiet about it. We don't want to hear about him. We no more want him. We no more want him. We don't want him. Saka imi itai zvinhu zvechokwadi kana muchiita zvamuri kuita ikoko. Itai zvinhu zvechokwadi. Vamwe vari kuita zvimachannel zvavo, tova muchituka zvichannel. Munochituka nokuda kuti hachisi munochitukira chii? More than a one-part channel. You try to make one-part channel. Why? Leave the channels dzakadaro. Makadziwana dziripo dzakadaro. Dzisiye dzakadaro machannels iwaya. Ndemamwe masoja ari kutorwira nyika. Ari kutobatsira kuti nyika idzoke. We cannot be shy or hide to say ZANU-PF is the devil of Zimbabwe. Nganga dzose dziri kunyara kutaura kuti no, kutambura kwako iZANU-PF. Nganga dzese dziri kutonyara kutaura kuti nevaprofita vose vari kuprofita vose vanonyara kutaura kuti nhamo yamunai mai iZANU-PF. Ndo chokwadi chiripo. So if we remove ZANU-PF, upfumi hwauya munyika. Zimbabwe ine upfumi hwakawandisa. Mari inobuda pamatollgates imari yakawandisa zvokutopa mambuya edu anogona kutopuwa mari iyoyo igosara imwe igoshanda. Kwanditi mari yandeherodi. Saka iri kuperera kupi? Kune mari dzinobatwa dzemataxi dzinoendepi? Poshaikwawo $100 here kupa machemberewo zvavo. Hatisati iyo zvino zvakutaura kuti munotofanira kutobhadhara mutero weredhiyo. Makaiwa mari yacho yakataurwa kuti imari hatichiningira. Vari kutonakidzwa nokuti mberi nokudaro. Patinotora paya zvokuti futi dzofanira kushanda, vanhu vovhunduka kuti wautaura zvinhu zvinotyisa. Ivo vachiita zvinotyisa makatarisa muchizviona, vari kutaura zvinotyisa makangotarisa makateerera muchiona kuti zvinhu zvotaurwa izvi zviri kutogwadza. Vachitozvitaura zvoto kubayai mwoyo. Saka tiri futi dzofanira kushanda. Vanhu ngavanzwisise kutaura kuti chii. Dzofanira kushanda because this men vanopanduka. Yatova rebel group. Yatova pagovernment. Saka isusu kuti ibve panofanira kushanda futi nokuti iyo ine futi. Haukwanisi kubudira munhu uchifamba mustreet kumunhu akabata futi usina. Unoita chimwe nechimwe chaanoda newe. Murakana tumapurisa tumasoja hatuna kana simba. Tukamiswa namayuthi edu dry hands vanongorwa zvibhakera zviviri vachiwa. Asi because vane futi vakuita sevane simba rakawandisa. That's why takuplana kuti mayuthi edu anofanira kupuwa futi. Muone zvinoitika ipapo. Muone zvinoitika, muyase kuona zvinoitika. Anditi mayuthi edu adoneta, adojaira kurara musango. Vanovarara musango akapedza tsvai within 1 day 2 days. Ivo havana kujarara musango. Vajara kurara mabhedhi akanaka. Vajara kurara mabharaki. Vajara kugara makembi. They are very easy. Vanongobatwa sembeva. We know how to kuti tovateya sei. Vakomana mungwarire vanhu vakatumwa naMnangagwa.
ndakawa umwe mukuru achitaura apa kuti unombotaura nechannel yaMunangagwa Chikomba ari rubatsiro rwokubatsira nyoka yamabhunu. Ngazvipere zvinhu zvakada seizvozvo. Munhu uri kufarisa is trying to show us that unokwanisa kuita communication nevanhu vanova vanoda kuuraya nyoka yamabhunu, vanhu vanotiuraya futi. Unoita communication chirudzivana nevanhu vakaipa kudaro so. Kare munguva yehondo wanga usingatenderwiwe kuti unganoita communication kwarungu uchidzoka futi uchipinda mukati mevamwe. Murangarira kuti Nyati akaofa sei, wakafanira kupondewa. Ndiye wakatengesa vanhu pabhesi reChimoyo. Nyati vanhu vachimutrasta. Achinoita communication navachena uko. Achidzoka kuya ndobva aurayisa vanhu paChimoyo. Saka communication yako iwe yakutaura iwewe uchitiona achitaura naMunangagwa Chikomba ari rubatsiro. You must stop it. Otherwise, if you do that, uri kukwanisa kuti zvichannel zviro zvamukuvenga izvo zvivhurike zvichinda mberi nokuvhurika. I thank you very much.